kuona live zvese zviri kuitika izvozvi. Mumwe anzi Sabzi ari Victor Pose. Ari kutotiona izvozvi pa live streaming. Mumwe anonzi Prince Teguru ari kukwekwe ari kutotiona izvozvi live. Arnold Bwiza ari muguta reHarare kuchiti Chairman Simba ava vari muno mukotwa. Vari kutotiona vari pa Denby Power izvozvi. Unozodei? Tinotenda. Vana mukoma wangu Simba Rashe vari kuCanada. Vari kutoona izvozvi kuchiti tinotenda Chari ari kuUnited Kingdom. Tinotenda. Live streaming. Saka kotwa zvese zviri panapa zvakarongeka. Are you ready for Baba Isabero? Bozongora wona! Urume chaiye, bera pano ka Bozongora. Bera pano. National FM. Muna kumborowa here kajai karongodo dance. Kotwa uriko here. Ndine kajai kanoti kangorongodo jaji but akade munhu ambonaiwa mari. Ndambotota. Chakanyanya apa te. Ndasingazoti kota iti. Kutwa yakanyanya. Kutwa ine ndaro. Kutwa yakadirwa shuka. Sepa tembunesa kuti chimuti chiri kupi tazochiwana rasi. Chiri kupi? Chiri pakotwa. Alright, nguva dzakwana kana dzasvika idzo pana 10 minutes past 10 Monday to Friday. Ndobva ndati muri bwanji muri tani family yedziko raZimbabwe rakudzina nechemero wakaipika Bozongora pane manje lekizane kati pite nkati machirongwa Bozongora segment na Baba Isabel Bozongora ta international correspondent Baba Isabel. National FM ndiyo nefenyuro iri kurira. National FM ndiyo nefenyuro iri kutenerwa nedzimwe nefenyuro. Ndosaka ichiri the whole nation on one station. Ayaya. National FM. Right. Zimbabwe yamirira, Afrika yamirira, pasi rose ramirira. Papa izere Baba Isabel. Right katoro Zimbabwe bose bakatierera. Vari kunze kwenyika vari kumabasa kana makombi kana mabhazi. Vari pakotwa nyangu yaruka ma business center. Vari pakotwa vari mukati nokuteerera National FM. Vose vakamira vakubata chimuti. Ndinacho chekutanga chandinacho pazora nhasi chakamirirwa nemhuri yeZimbabwe kuti igoteerera igochinzwa. Hanzi kudiko. Takabochitaura mukoma kebaude but chakuya singe update. Chakabatwa chiri pacholocho. Munhu mukadzi wake ndokubhabhisa dzose achishandisa nzira yokukumbira kwete yokutizisa. Munozviziva kana ari pakakumbirwa uko. Akumbirwa murume yeye. Akumbira asvika muna November kati andikwanisi kutora mukadzi wangu muna November. Nenyaya yekuti izvo muna November kunonzi hakuroorwi munomirira mwedzi inotevera. Iko zvino zvakawana nguva yekuti izvo asina kunotora mudzimai wake. Ndokubva aenda kunotora. Asatora mukadzi wake kunzi achienda naye kumba zvikanzi navatete bamunini wewe panapa ndingokuudza chirango chiri pamukadzi uyu. Mukadzi wamakaroora akanga ane zita ravatete vakafa but tete wavo vakafa yakanga iri n'anga. Saka right now vatete vazita rachona riri kubuda pamwanasikana asara. Saka nyaya iripo ndeyekuti vatete takubvunovakumbira kuti mwanasikana uye wamunobuda paari akuroorwa. Right ndokubva vaenda kunokumbira mudzimu uchibva wabuda uchitaura iwo kuti izvo mwanasikana uyu zvaakuroorwa. Inini semunhu akafa ndiri ngavagara kuti vatete kana aenda kumba kwemurume musi wafunga kuti vari kuda kufara kana kuti vari kuda kumbosviba.
munotanga mashutumira shoko kuna vatete kuvaudza kuti mwanasikana uya nhasi nemurume wake vari kuda kumbofara. Hey! Muri kuchinzwisisa? Machibatisisa? Papa Isabel, Papa Pati, muri kuti murume akaudzwa kuti mwana uyo mudzime warora akapiwa zita ravatete vakashaya asi tete vanga vane mudzimu. Saka paunoenda mumba paunenge vachida kuti vambofara paya vanofana kutanga vakumbira. vanotanga kusvitsa shoko kuna vatete kuti nhasi vana vari kumbofara. Saka kutaura kuno kwati kuti murume achibva ati iye saka zvinoita here kuti musi wese wandinofara nemudzimai wangu ndinotangatira shoko kwavatete kuti nhasi ndo zviripo. ini ndakabvisa mari yangu. Murume akazodzokera kumashure akati mutemo wamuri kundipa handiukwanise achibva ati ndoda kuita mari yangu. Vatete nemhuri yese ndokubva vatora sapeace order. Murume achatendere kusvikapo kana mari yake achaiwana nokuti abhariswa nemutemo. Inoita here? Inoita here vakomana? Inoita here? Inoita here? Nai Baba Isabel, Baba Pati, saka muri kuti kana murume akakumbira kuna vatete kuti lero uno ndiri kufuna kuti kabanga, avai kana vatete vakaramba kuti hazvisi kuita saka hapana, hakuna dhiri. Hakuna dhiri. Zvese zvafa. zvese zvafa. Zvese zvafa. Ende unoziva kuti nhasi kana uda kufara unototanga unotoziva kuti nhasi wakuita sei nokuti vatete vasvika shoma. Nguva dzafamba vanenge vachida kukubatai vanokubatai sei? Aiti Zimbabwe pakota rikandikudzai kuti kana muchida kundibata munondibata panhamba dzisina chipfumiro kana nhamba dzisinganyadzise. Munondibata pa 0736 26 3536 0715 263 125. Ndapota musabhikwa. Ini handisi futi Baba Isabel. Ndotokukutaurira. Taura chinzwe. Ava ndovana Baba Isabel. Hazviite kuti pakashaikewo Baba Isabel vanozoita nawo programu iyoyo. Tiri kukumbirawo mumwe chete anoti inini ndinokwanisaka kuteedzera zvinoitwa naBaba Isabel izvozvi awedzera. Wani tete tinogona kungotanga kana madzimai. Kana madzimai anogona kungoitawo Baba Isabel. Varume vada kuzotamba pano pastage ngavagadzirire. Izvozvo. Right. Ndevapi? Wani tete mukoma wangu uyai tone. manyai. Baba Isabel. Are you ready for Baba Isabel from Contra? Right, mukoma wangu. Dimi Baba Isabel. Yeah, man. Dine kanyemba bonzo. Yes. Mangwanani Baba Isabel. Mangwanani Baba Pati. Vape puti. Baba Isabel. Baba Pati. Watsugirira tonoti zvakamira sei? Right. Mangwanani muri yeZimbabwe. Ndiri kukubatai manyamapanda nyamuyaruka pasombe kwese ndiri kukubatai nhasi ndine nyaya dzakawanda dzinyangure ndichida kukubata ndichikutaurirai. Baba Isabel ndovirai. Izvo. Vati kuti Contra. Tari kuda Baba Isabel papi. Saka ndiana ba challenge. Ava matenda seya. Wanokupedzisira alright mukoma kunotenda bomira ipaside. Wanokupedzisira ari kupi? Ana Baba Isabel. Uyu. Upi. Ngasimuzero Uyu mukoma akanzi Exceloy. Manje mukoma. Pane vese vachangosvika kana une mubvunzo uchida kunzwa zvakawanda nezvemudyandegere kana mumwe mubvunzo mashandiro anoita NASA. Endai pagazebhu iro katende kakanzi wike kana kuya kuno kuzvekareka pane gazebhu ripo kana kuenda
pa mushina kana kuti clinic yedu alipo kama liaison officer unokubatsirai. Tinotenda baba Isabel vamwera. Ine ndine baba Patrick anditi. Ndine kanyamba bonzo. Nguva kana dzasvika pana 10 minutes past 10. Tinenge takupinda muchirongwa chinonzi bhozho kona segment anditika. Mangwanani baba Isabel. Mangwanani baba Pati. Vape puti. Imi ndizverezvi. Saka motora tikunoka kuna baba Isabel. Vapi? Alright, tichadzoma nazvo izvozvo tombotora mari zvino kana unokanyimba bonzo. Okay. Saka vasikogona vongopindawo pachaivho vomborova kakasungura. Ndizvozvo mboti vachitauriso pana pamukumongo. Pane one akakuwachallenge ere pachaivha. Murume. Wani murume ari kudawo. Vana magiraza. Manya itone. Sungura. Sungura. Visungura. Vachigadzirira kamaliaison officers vekunasaaaive vachifarira kabasa rabatwa pakotwa. Ndizvozvo chaizvo zvinofadza izvozvo mvura yamboda kuedza kunetsa. Right. Namanje ichiri kumwairira sevanhu vabuda vari kufara. Kutaura navo makadiko naye mukoma. Uri shaishai? Ndinofara. Unobotora rakasungura dhaivi. Urototi dhanzo nesungura. Okay. Unonzani? Blessing Matengo. Wabva kuve blessing. Ndabva pakapotesa. Nice one. Munonzani mukoma wangu? Blessing Namagoda. Blessing unogara kupi? Right, sungura reko dance hall. Sungura zizine dance. Ziri kupamba chibaba. Zvekuti bholato munonzaniko? Netwa nebron muchio. Right, munosungura reka kuti simtanso. Sungura chibaba. Mukoma wangu makadi munonzani? Nipo kuti muli wadiwo. Tiri wadiso ndimuyani zina. Zina langu ngati Cosmo Makombe. Makombe achibva kupi zviya kunyanga? Pamgoriyo ndo pafambe opale. Makombe. Ande. Saka sungura reka dance hall. Zente napsa. Sungura zvese ndinotamba. Papaita tone. Right. Cosmo Makombe aripo pano. Kubva pakombe kuteereri weNational FM asvika pano simudzatoni tasikwa. Pane dzimwe nyika dzinogona kupindira. Taura navo chinzwa. Right, makadiko mukoma? Munonzani? Right, munogara kupi? Right, sungura iko dance hall. Sungura pinda itone. DJ Simplus, are you ready? Kana wagadzira papaidza tone. Ndizvozvo chaizvo ingotsudzura. Heavy, simulta presentanzo iyoyo ipapo tobozo salamira sei Raja simulta
Sema vile wasimu tanzo wande tuone sungura. Simu zama kwa 1 minute 30. 1 minute. Simetaka kufuata. Cheka. Iwe! Bata!